Tempo. Libera um pouco. Tipo, vamos ver um pouco. Não faz nada. Sama, tadi berapa kan tidak aku? Cukup sana mama. Mana dia kau tidur di sana mama? Mucair berapa nak? Masa saya bukan kamu tu begitu. Para celeste kami awak alhamdulillah dapat riwayat dokter dari school. Marwa komorere baku kiri sakata. Thank you very much.
ayo mabhora yogeta. Yogeta baba. Right, we got to sing that one. May we all rise, ladies and gentlemen. Kamba Yogi Mandigora. Yes. Wakashanda basa rako. Nyika yakazviziwa pamandigora kwakaberekwa mwana. Ukasimudzira nyika nemureza weZimbabwe. Yasvika nguva
timboramba takamira pane munamato uri kuitwa nababa yezvino. Ngatinamatei tikumbire Mwari kuti vakomborere iri guva muzita raBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene. Jesu Kristu, imi makavigwa muguva itsva raJosefa, mukaerisa ndiko guva kuti ruve uriri hwechivimbo kuna vanhu venyu. Fadzwai, tinokukumbirai kwazvo kukomborera nokuyerisa iri guva, kuti rive nzvimbo yokuzorora murugare nekuchengeteka yechitunha chemuranda wenyu David, uyo tava kupa mukuchengeta kwenyu kwetsitsi. Imi muri rumuko noupenyu, imi mugere muchitonga naBaba naMweya anoera, Mwari mumwe narini narini. Amen. Mwari komborerai nzvimbo ino yokuzorora muzita raBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene. Amen. Munhu akabarwa nemukadzi ane nguva shoma yokugara nokuzara nokutambudzika. Anokwira nekuchekwa seruva. Anotiza kunge mubvuri asingagari rugare rumwero. Mukati meupenyu tiri mukufa, tingatsvake rubatsiro kunani, asi kwamuri chete tenzi imi makazaridzwa, sezvo zvakafanira nezvitadzo zvedu. Asi tenzi munoera kwazvo, tenzi mune simba rose, imi muponisi munoera mune nyasha huru. Musatisiye munyatwa dzinovava dzokufa kunogara narini. Munoziva tenzi kuvandika kwemwoyo yedu. Musadzivirire nzeve dzenyu dzenyasha kuminamato yedu, asi tiponisei tenzi munoera kwazvo, imi Mwari mune simba rose, imi muponisi munoera mune nyasha, imi mutongi wakarurama kwazvo, imi munogara narini. Musarege tichibva kwamuri munguva yekugumisira pamusana penyatwa dzokufa. Chakumbirawo ifu tidzikise zvedu. Atina mushapanyika atifari kuva pano icha zvinofadza mweya yedu kotsva kambo Shanoya Kocha Gamu Shano Nokuti zvafadza Mwari ane simba rase, iye nenyasha dzake huru kugashira kwaari pachake, mweya wehama yedu inodiwa yapfuura David. Ndizvo tinoisa chitunha chake pasi, ivhu kuivhu, rota kurota, mukota kumuputa, muchivimbo chaicho nechokwadi chorumuko kuupenyu unogara narini, nokuna tenzi wedu Jesu Kristu, uyo achasandura muviri wedu wekuzvirereka kuti uzofanane nemuviri wake une mbiri, nebasa rake guru iro anokwanisa naro kuisa zviro zvese munyasi make. Ndakanzwa izwi guru richibva kudenga richiti kuneni, nyora kuti kubvira panguva ino vakakomborerwa vanofa muna tenzi. Mweya uri kutaura kuti ichokwadi, nokuti vanozorora mumabasa avo. Tenzi chiva nenyasha paneso. Tenzi chiva nenyasha paneso. Baba vedu muri kudenga, zita renyu ngariyeriswe, umambo hwenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe pasi sokudenga. Tipewo nhasi chingwa chedu chemisi yese, mutisunungurewo zvitadzo zvedu, sezvo tinosunungura vanotitadzira. Musatitungamidzire mururunziro, asi mutinunure mukuipa. Izvo umambo huri hwenyu nesimba nembiri narini narini. Amen. Tinamate. Mwari mune simba rose, kwamuri kunogara mweya yevanhu vakarurama yaruramiswa.
tinopa mumaoko enyu nokuzvirereka mweya uyu muranda wenyu David, uyo anodiwa somumaoko omusiki anotendeseka, nomuponisi une nyasha huru. Tichikukumbirai kwazvo nokuzvirereka kukuru kuti avewo anokosha mumaziso enyu. Musukei tinokukumbirai kwazvo muropa reiyo nyenye isina vara rechitadzo, iyo akabayirwa kubvisa zvitadzo zvepasi, kuzoti izvo zviri zvinyi zvinosvipisa zvingadai zvakaubata pasi pano noruchiva rwakaipa rwenyama kana nezviteyo zvaSatani zvichichenurwa nokubviswa, uunzwe wakachena asina vara pamberi penyu. Mutidzidzisewo isu tichiri vapenyu kuona muku kufa neuko tinoona zuva nezuva, kuti takanyorova sei nerugaro rwedu haruzivikanwi, nokufungawo mazuva edu kuzoti tipe mwoyo yedu tichiri pano pasi kuungwaru hunoera hwekudenga, uyo ungatitungamirire pakuguma muupenyu usingagumi. Takumbira izvi Baba nokuna Jesu Kristu tenzi wedu. Amen. Tinotenda Mwari nepavatisvitsa. Ndakuchikumbira Mwari kuti nenyasha dzavo vagashire uyu mweya wemurandarume David abva pakati pedu. Isu sekereke ndo patinogumbira. Zvekumberi zvaiye musika akasika iwe neni, akasikawo zvakare David akamudedza. Tinoti pamwe chete gracia ratenzi wedu Jesu Kristu nerudo rwaMwari nekuwadzana kwomweya unoera ngazvive nesu tese, zvigare zvakadaro narini narini. Amen. Mweya yevatenderi vakafa vaine chibvumo, zvikuru sei mweya waDavid Mandigora ngauzorore murugare netsitsi dzaMwari. Amen. Mazvita ndinotenda ndichadzorera nguva kuna Reverend Campaign. Tinoda kupa maoko ese titende mufundisi Mkwena, ngatiwaombererei vakabata basa guru kwazvo. Saka panguva ino tinoda kuti tikumbire veukama before tisataenda pamwe pamberi apo. Tinoda kutanga kugamuchira Teteva. Muripo here? Teteva, uyai mugare kuno, ndandati zebva cheya yenyu kuno, because tichada kuzokupai basa rekuita. Uyai kuno kumusoro kuno. Garai apo ndandasira ambasada apo. Ya, cheya kupedzisira iyoyi. Tiri kuda kuti tigashire panapa, tiri kuda kuti tiuye kukanda ivhu veukama waya washoma, wana Mandigora newana sekuru wenyu vari kuimbwa nevakomana ava. Imi mouya muchikanda ivhu tisati taenda kune vachataura pano zvakare. Tinotenda vakomana motiimbira vari kuuya kukanda ivhu. Ngamira here naro apo vanokora vachika. Mune masingle flowers here? Ipapa ngaruya ado ipapa. Masingle flowers aripo here? If they are there, please can you come and do so now? Patiri kuimba tokanda masingle flowers yedu panguva ineyi. Tine vana vari kunze kwenyika vari kuona zviri kuitika pano. Toda kuvatenda, toda kuvaita welcome panguva ino zvakare. Handisi kuziva kuti Deputy Minister of Sports and Recreation vasvika here. Ndamboudzwa kuti vari kusvika. But tinoda kufara kuti chairman weDynamos vasvika. Vachapiwa mukana pano zvakare tichivachingamidza. After takanda mavhaya, masupporters eDynamos vakumbira kuti vanoda kuzosaluta mumwe wavo, vasalute legend yavo.
after vadaro chairman vachazouya vachipa mashoko avo. Tinotenda. Mukoma Sylvester, uyai kuno, Mukoma Sylvester. Ndokurangarira mudigano. Vakarwa kubva kune simba, vakachengeta rutezo. Ndorora murugare mudigani, tichazosanganiswa kana Mwari watendera. Mhuri yako iri pano, kuzonyaratana nevanhu vese. Atibari ari pano, Achave nako ari pano, chechi yako iri pano, vafundisi vari pano. Zorora mugare mukoma chifu. Thank you. Thank you. Toda kupa ma supporters uyai Mukoma Romario uyai tone zvemakumbira zvitwe. All supporters, Dynamo supporters uyai muite zvemakumbira. Ndaingokumbira ma supporters even ma legends vanokwanisa kumhanya svika pano. Adam ndimi vamwe wacho mhanyai pano tipedzise basa. Pro anoti ndakarwa kurwa kwakanaka, ndakachengeta kutenda rwangu rwendo ndapedza. Mhanyai vakomana nevasikana, mhanyai toni. Yvonne mhanyai kuno, Blessing mhanyai kuno. Jumbere! Mhanyai kuno, mhanyai mafanzi ese bora, KFC, Highlanders, FC Platinum, Guess, wese msupporter bora, mhanyai kuno. Shabonga. Gimana? Come.
Tumashe mango pamberi. Straight up. Straight up. Zimbabwe! Zimbabwe! Wana! Teacher! Wana! Teacher! Head and shoulders, knees and toes. Head and shoulders, Zimbabwe! Amai warona! Oh, wakapita mwana! Oh, nekukara nobi! Jibei wangu waye kuchema gambare. Jibei wangu wa gambare. Jibei gamba. Waye kuchema gambare. Yogi wawe gamba. Yogi wawe gamba. Waye kuchema gambare. Yogi wawe gamba. Yogi wawe gamba. Waye kuchema gambare. Yogi wawe gamba. Yogi wewe gamba Zimbara waye kuna Mkoma Yogi, iconic football legend. May your dear soul rest in eternal peace. You ran a good race. You will meet again. Mazita. Amen. Notenda Mkoma Romario. Iwo Mkoma Romario wanaenda kwese kunyango wasina mare wanokudzwa mahara kuenda kubora. Allow me to invite Secretary General Wamarechera uya ikuno mutisume chair wedu awe nemasoko ekutaura ngatiwaomberere maako wachiuya. Tsagira mfundisi wangu nzvimbo yekugara nayo vanhu vaMwari. Ipai mudzodzwa pekugara. I'm sorry, Chaplain General and mfundisi wedu imposa issues ukataka chatiro pamsoroi madigora family pamsoroi ma legends edu Dynamos pamwechete ne ma legends dzimwe timu dzatinenge tichikukidzana nadzo muri pano. Ini ndakamirira Dynamos andinazokwanisa kutaura nekuti ndakamirira chairman wedu kuti asvika ambe ngati achataura iye. Saka iye zvinezvi auya asi ari kurwara aona kuti arambe ari kumba hazikwanisiki ane sore throat. Saka inini ndoda kuti chance yandandapuwa yekuti nditaure kuruzhinji rwese. Inini ndakaziyana naMandigora tiri kuma-under 16 kuma-Stones Gold Highfield vachitambira boys club yavo yemukembi DSAP. Inini ndaitambira paYoung Swallows majuniors nana Mkoma Yogi avo nana the late Oliver Kateya. Saka ini ndakazobva ndikaenda out of the country ndikadzoka ndikaona ana Yogi vakutamba muPremier League. Saka ana Yogi takaramba tisapotana navo achiri kutamba bhora kuzosvikira aita coach tinaye kuDynamos. Saka Yogi ndakapedzisira kutaura naye inini mwedzi wapera andifonera achiti ainditi wedi ndosta rangu Webster Marechera ndoda kuenda kunoona vakomana ndikudziwa kuti makatora vakomana mapanga gore riri. Ndikati aiwa zviri right unouya but inini ndiri kugadzirira vakomana vedu kuti vaende for second jabs dzeCovid-19. Ndobva ndapedzerezo ndobva ndaizoenda kutraining ground ndikatomuona Yogi tikagara tikakurukura akati ndakanzwa kuti Chioro ari kurwara. Chioro ndiye team manager wedu. Ndikati ari kutaura kurwadziwa nemudungu. Ndikanzi saka ndifonere foni yangu ndakanga nomota ndifonerewo nditaure naChioro. Ndobva ndamufonera Chioro ndobva vakutaura naChioro paya vatisekana zvavo vati naMandigora Chioro mudumbu mauri kurwara ndakanzwa kuti x-ray yavo yanga ine dombo mudumbu hauna kuenda kumapostori ukapuhwa dombo.
ndiyogi uya kutaura nachioro pafoni chioro apa atoseka zandinzwaizwa kutaura nayogi saka yogi takaona training ngawati for 30 minutes ndobva azobva akuti hamari chika ndiperekedze akatoya chidhraivha ega mota yake training ndobva tabuda panze achibva aenda inini ndabva ndaendawo kumba saka musi wesande saturday sorry tichitovigawo mwana wasawira wedu kuwaren news ndakatumirwa message pafoni yangu nemumwe wemanager anonzi David Sengwe is one of mamanagers emaplayer edu achitiko sekretary ndiunzwa kuti yogi haasisiko ndezveshiwa here ndikati let me check kuti ndezveshiwa here because handisi kuziya ndobva ndatora foni yangu ndabva ndafonera Reni Kujeke because foni yaMr Tommy Mandigoro akanga akandipa yogi but ndakaenda imispace ndobva ndafonera Reni Kujeke ndikati ko Reni ndanzwa message yekuti yogi haasisiko ndezveshiwa here and let me come back to you ndofona pasina kana 10 minutes Reni arimo akagara mutende ndobva andifonera ndiye akabva atoti zveshiwa kutaura marechero yogi hakusisina ndobva ndaisawo message kuexecutive yedu kuti ndozaitika yogi arunzi haasisiko saka yogi isusu tauya panapa tikuperekedze sevanhu vatakashamwaridzana navo kubvira tiri vadiki iye zvine zvaamu executive asi taingowirira ndaingodaidza wedu wetuseshamwari kana namanje even maplayer edu avakuti easily approachable nemaplayer edu kune vamwe vekuti maleaders anochichiwa nemaplayer but inini maplayer they are free kuuya vachitaura zvavanenge vachida saka apa ndinoda kuti chaplain general we have a partnership nenyaradzo as Dynamos iyo through project yatinoti yeScopec ikufamba zvakanaka so I beg all our chairmen masupporters manzi vazotaurwa naTommy Mandigora locally we have machapters anotungamirirwa nemachairmen avo kumaprovince yese saka tiri kukurudzira kuti machairmen iwayo mutaurire masupporter enyu pasi papo kuti vatore mafuneral police avo nenyaradzo through the Scopec kuti manumbers edu aramba achikwira nekuti tiri kumashure mahighlanders iri kunzi iri kuramba ienda pamberi pedu isi tiri kumashure saka toda kurakidza kuti tirambe takakwikwidzana setimu wahombe tiende pamberi pavo so my last words since nguva yapera ndoda kuti mutisvitsirewo vakuru venyaradzo kuti partnership yedu vanhu vari kungozoona zvaita nyaradzo through partnership yedu yatinayo nyaradzo saka motitenderawo kumusoro ikoko kuti veDynamos let's keep our partnership intact totendawo kuti chaita bhesi rakakura remafuneral police anenge achicontributwa nemasupporters edu. I thank you. pamusoro ndinganzongomanikidzira ndinoda kutenda zvikuru mururi waMandigora nekufambira kwavaita vanhu zvakanaka. Kutenda zvakare zvikuru malegends edu ose eDynamos nemamwe maclubs ose. Kutendawo zvakare masupporters edu yose. Kutendawo vana Tezara vamukoma Mandigora. Kutendawo zvakare vakuru vatisikawo pano kusanganisira vepress vose. Kutendawo venyaradzo nebasa guru vambaita. Inini mukoma Mandigora ndaivaziva kubvira ndiri mwana mudiki. Titanga kunoona bhora isusu ndo generation yaitamba iyoyo nemamukoma mhofu. Asi ndevanhu ndikatanga kuona bhora vachitamba ivavo. Nokuti nanhasi ndine nharo munhu akandipaura kuti bhora raimprova. Ini ndinofunga kuti pamwe bhora rakadzika ravakombera neutambo waitwa bhora mazuva iwayo maybe inyaya yekuti ndiri mwana mudiki.
asi chinondinakidza zvikuru zvekuti mukoma wadigora pese pavaiuya kubhora vaive vakazereka vari munhu akapfava, munhu aibatsira kana nemazano. Sokutaura kwaita marekero hapana pakauya kana pavaishota magemu mazhinji taivaona kana pakauya vanenge vakazereka. Matraining ese aitonotima iwakura even covid isati yavhara vaiuya kana kuzebheki vataitrainera vachiuya vachiona timu, pamwe pacho vakatomboya vakataura vachimotivheta vakomana. Saka ndezvinhu zvatinokurudzirawo izvozvo, nokuti chipara chedu chenhabvu chinonzi Dynamos chipara chikuru, uyezve charera vanhu vakawanda zvikuru vabuda nevachii. Kureva kuti mumwe nemumwe ane roo yake anotamba. Panguva yako yanonga upiwa mukana wekutamba roo yako, unofana ngoitambawo nemwoyo wako wese sezvakaita mukoma Yogi Mandigora. Ndiye munhu akaita mukurumbira wokutanga kuti soka star wokutanga gore rakaona independent nga1980. Vakaita zvakawanda zvikuru kuti mathink tichaanoita zvataura kudzokorosi kuti vanhu vazhinji zvanyorwa mumapepa zvataurwa navanhu vakasiyana-siyana kusanganisira kuenda netimu yedu iyi Champions League zvataisingatarisi yava netimu nyowani yanga achangobva pasi nekuve monge timu yamboshaya maplayers akawanda anga abuda ndobva atanga kutsvaga mamwe maplayers ndokusina 2006-2007 achibva atora championship yanga ane makore 10 isati yambotorwa. Ende vapedza kudaro vakaiti vakabva vaenderera mberi zvakare vakanosvika kusemi final yeChampions League. Saka ndinoda kutenda zvikuru. Inini ndinoti mukoma fambai mune zvakanaka, murangarire mhuri yaMasiya, murangarire chose mhuri yeDynamos nemamwe masoka clubs ose neindustry yese yesoka muirangarire. Noziva kuti pamuri ikoko mukunozorora kune zvakanaka, nokuti makanga muri munhu akanaka azere nerunyararo, azere nerudo, asina kana musi wakamboita bongozozo nemumwe munhu. Ndinokutendai zvikuru. handiti mazinzwa kamanje manga muchizinzwa ka vashi hazvichina ndaa vari kurwara vanga vari vatoshingirira kuti apa mukana. Saka panguva inoti akuda kupuwa vote of thanks, asi mubvunzo wangu muri pano ere vanhu mese? Timbomira kudairayo muripo ere mese? Madziso enyu ari kuona ere? Muri kuona ere zvaitwa pano naSahwira mukuru? Munoti kudii kwapo? Dairai nemwoyo wese musina godo. Saka wari kuzvifarira maoko. Ndo zvataurwa naSecretary General waMarechera. Ukama hwedu nematimu ebhora kunyanya Dynamos. Ndanyara panga pari kutaura Secretary General wachiti tiri mumashure. Dynamos. Simuka ufambe. Dynamos wona tangwe ratanga kutungamira. Tarira wone mararire raita gamba iyi. Muri kuti kudii nazvo izvi? Vanasekuru Sachiti wazukuru wangu. Simukai mufambe. Thank you. My young boy, uya kunotoni utipe vote of thanks. Pane mukomana anga ndisekuru ane apo. Wamboti waninda campus tare kuti Yogi muri kupi? Muri kupi? Uya ntaura kuti mwakampa zvaita sei? Vanhu vese vakundoda kutaura kuti zvakanye kunaka. Tine programs aya. Pamusoro maso ceremonies, pamusoro mufundisi, pamusoro
muri kwamanjora pamusoro vanatezvara vese kwamanjora pamusoro then mufootball club pamusoro mamwe club ebhora ari panapa emasabotas nangoti tingoziva vamwe havazivi vangonzi yogi itare kuti yogi vakaita mukurumbira ndii ndakamupa 0 handinamboziva kuti yogi achaita mukurumbira wakaita seuyu saka ini semunhu imazi mashomanini yogi ndakamupa zita iri tiri kukembe baba vanga ri mupurisa baba wayogi vanga ri mupurisa saka tagara panext door for 2 houses apart vaivenga mapepa nhau Sunday Mail special pane macartoons aibuda mupepa meme ana chikiyan nayogi day ndopakapazira kuti yogi papo saka ndangoti tizive tese ndida kuti young man Shiri, go well. May your soul rest in eternal peace. Ndatenda hangu. Tine urombo panenge pashaika munhu mukuru zviya zvekuita hazviperi uye vanhu vazhinji vanenge vari mumashure umu vanonzwa kuti tasvikira mukana. Nhau panapa hama dzangu tine munhu mukuru chief inspector Chikwawawa wekuCID department vauya pano ava vari apa vabva kubasa uko vatakurwa kuti hazviiti kuti yogi nditadze kusvika. Saka vane mazwi mairi avari kuda kuti vatipe vataure vanhu vakuru. Ndi chairman zvakare mubhora wemambers ndi chairman ichikwere mambers kamiti yakabuda Black Mambers ichiko panopera covid apa inodzoka kuzotamba mupremier zvakare. Ndoda kutenda indinoitwa Austin Chikwavava, Chief Superintendent Police, Chairman we Black Mambers sezvamanzwa. Asi kuna mukoma Yogi vanga vari more than a friend. Kusvika pakita mukoma nokuda kwokuti munhu aita achida munhu unomuona kuti uyu anondida nemwoyo wose kwete kuda nemashoko okutaura chete. Chandingati ndakadzidza pavari kune zvebhora inyaya yokuti bhora riwinwi nomusimbo. Shandai kushanda kwenyu ndo kunongokupai maresults. You never wanted vanhu vanoita zvokupopota. Pataiinda chisangana navamwe pose vakaona vanotaura vakaisa mazwi pamusoro vaiti iwe uya kuno vanhu ava vanotitsika iwe neni uya kuno havati respected because takaremara but vanenge vachijoka. After all vokreka joke kwakutoseka. Periodically apo naapo tikaita nguva tisina kutaudzana mukoma Yogi vaipinza foni ndati ndikufonere ndingoita check on you wanyararisa mazuva anaya uriko here are you okay. Chimbouya vakomana tiuye tiite braai tosvika kumba kuya toona maiguru voti papo kubraai it was very good pakubraai. Ndoda kuitira indega ndikuratidzei vabvanha wangu mugone kubraaya nyama kwete kubvura nyama muchipisa mozodya namazimbe chete. So ndingataura zvakanyanya kuwanda asi ndinoda kutenda maiguru nokuti mukoma ndoziva kuti vanga vari mumaoko akanaka. Madzimai mashoma anogona kudaro. Inini ndiri pawheelchair ndikasvika kumba kwavo ava vakomana vandofamba nava vanobatsirana kufambisa wheelchair ini. If I would call maiguru kuti vanegotiate nenapa vanokwidza vari 1. Ndinokutendai maiguru nokuchengeta kwamakaita mukoma wedu. Tatenda. mafaraka kuti mamba zichadzoka. Mamba zichadzoka asinosangana nedimpare. Takupuwa vote of thanks. Vote of thanks. To batapfurira mberi nebasa. Thank you.
pamusoro iyi ndogamuchirai nokutendai mose. Ndakamirira mhuri dzekwamandigora, mhuri yekwachinopfumbuka uye mhuri yekwamadzinga. Ndinoda kutora mukana uno kutenda vose vakaita kuti chiitiko ichi chisvike pachasvika zuva ranhasi. Kutenda kwangu kwanichaita pano iko zvino is not in any particular order. Chekutanga ndinoda kutenda mazita ezvara edu, vanasekuru vedu pamwe chete nanambuya vedu. Ndinoda kutenda vose vana baba nana mai vakauya kuchiitiko ichi kubva ichitanga musi weSaturday kusvika iko nhasi. Ndinodawo kutenda zvakare zvakaverengeka mudzimai wangu uyu Mercy Tsitsi mukuvapo kwake naDavid kubva pakutanga kweushamwari hwavo naYogi until God did them part. Vana baba nana mai, ndaikumbirawo kuti tiise maoko pamwe chete tiomberere mudzimai wangu. Tinodawo zvakare kutenda mukwasha mukuru Nyaradzo. Nyaradzo Funeral Services ndofunga muri kungoona zviri kuitika. Aiwa, tinodawo kutenda Nyaradzo nezvawatiitira izvi. Ndinoimba kuti mucharamba vakadaro tuchienda mberi. Vana Mandigora nemhuri yose mukukura kwayo, ndinoda kuti makaita basa, handisidawo kutendai asi inzwai kutendwa. Nekuwanda kwenyu nezvamakaita, rambai makadaro tichienda mberi. Ndinoziva tine chimwe chiga chatakamirira chatichapinda machiri zvakare munguva shoma yekuteera, asi ndinovimba kuti Mwari acharamba akatisimbisa kuti tizvikwanise. Ndinodawo zvakare kuti nditende Swan Creek Events vakatiprovidira catering services yese kubva musi wekutanga kusvika nhasi, vachiledwa nemwana wangu Lia. Ndinokutendai zvikuru. Tinodawo kutenda vakwasha vedu nevaroora vose, ngavatendwe. We want to thank the director of ceremonies, Mishek Mhofu Marimo, nezvaanga achiita kubva nezuro kusvika nhasi. Sorry, Sunday Marimo, kubva zvaanga achiita kubva nezuro kusvika nhasi, pamwe chete navakamupira. Aiwa, tinokutendai. Chaplain General vedu. Ndambomutaura, asi I also want to single out my children vanga vakaledwa naLia. Ndinokutendai vanangu, basa ramakabata iguru. Mwari ngaakuramba achikuropafadzai. Tinodawo zvakare kuti titende madzimai eMubvainona nebasa ravakaita. Aiwa, rambai makasimba pabasa iroro. Murege kuitira mudzimai wangu uyu chete asi nevamwewo zvakare mukati medunhu renyu iroro. Tinokutendai. Mufundisi Mukwena, aiwa, tinokutendai. Shoko renyu ranga rakadzika, ranga rakadzama. Tinoti Mwari varamba vachikuitirai zvakanaka. Ndinodawo zvakare kuyeuka Sports Commission yanga yakaripurizentwa naMr Munyati. Tinokutendai nokuvapo kwenyu. Zifa yanga yakaripurizentwa naMr Gwasela. Tinokutendai zvakare. Yogi's friends, the animal supporters, vose vari pano, the legends of soccer, we want to thank you. Kana paine wandinenge ndasiya, it's not intentional, it's not deliberate, but I really want to thank all of you. Zvamatiitira pabasa iri kuti tiradzike mukoma wangu, tinozvitenda. Mwari akuropafadzei, Mwari akuchengetei. I thank you. My brother, rest in peace. Nesahwira mwana wedu uyu, tinokutenda. Ngatitendei Hungwe, vatitenda Hungwe. Thank you very much Mazvita. Basa redu raakutanga, taakukumbira kubvisirwa zvinhu zvese zviri panapa. Now tine vakomana vanoda zvekuimba. Zvinoitika ndezvekuti Nyaradzo sees beyond. Now vari panapa, kana mwazwa mwiri yenyu isikaiti zvakanaka, paine kurwadziwa kuri kusimuka, mune rimwe simba rinosimuka kana makagara mochitambudzika kuti ndiani
murapi ari pano chiremba. Motarisa kumadokera ndokune dzimba dzekunamatira idzi. Moenda kudzimba dzekunamatira. Mweya wese wakaipa unosunungurwa. Saka toda kutendai hama dzangu. Regai tidaidze timu yedu. Timu yedu yemunzvimbo ino. Vauye vakomana wedu weku Glen Forest. Basa richitanga kuitwa tichiimbirwa. Toda kuramba chikutendai hungwe vakutendai. Tesu toda kutendai Nyaradzo team. Matendwa nebasa rese rakanaka rakadai. Tinoda kutenda zvikuru. Sahwira mkuru pese, every area, every place yaunofamba munosangana nayo Sahwira mkuru Nyaradzo. Munguwa ye-pandemic, Nyaradzo stood firm kuona kuti nyika yabatsirwa ere, matambudziko evanhu asanganwa nawo ere. Saka toda kuti Sahwira mkuru kufara kutambudzika zvinonetsa zvese, Sahwira is there for you. Saka toda kutendai mese nekurongeka kwamakaita. You are wonderful people. God bless you. Ngatomberere Sahwira mkuru. Tisanganisa na CEO wedu wa Mataranyika. Long live Phil Mataranyika. Ngatomberere maoko titende Mwari nezvipo zvakadai. Thank you very much. Guys, we can give you platform. Motiimbira. Kana musikachakwanisi toisa nzvimbo dzese panhinga apa. Ngoti zvinoita Nyaradzi yakaziva kuti vazhinji wedu vamasalala. Zvekuimba zvinoanetsa. Takuunza manje DJ unoimba nzvimbo dzese dzemunoda dzechechi. Ndozve zvinoitwa izvi. Saka thank you very much. Vakomana vakuuya tizoita basa irese panapa. Tiimbire tiona vakomana. Iboko kusina mitoro. Iboko kusina nendao. Iboko kusina Iboko Muhammad no Sagana.